Madoka Chirema buja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rochipfumbamwe mwedzi uno wakurume tikaiti tandeu kunyepa ipapa mapurisa gonziwo atotanda kuferefeta mumbi yawo Superintendent Elizabeth Chifakacha wokumasvingo anga ari kuita basa rokuenda kumabhizimusi kuti tipei mari tikuchengetedzei. Rekai tione kuti izvi zvichaperera papi pokare kuti wachaipedza chere nyaya yacho tinenge tichikunyepai zvinenge zviburika ipapo. Uko Blessed Mhlanga akagoniwa nozuro newabi yache wanakadzitape wabi yedu wakaenda haiwa wari kuti ari kuramba achindoti kumana ndiri mupuma ndiri mutano. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kwagoburika wakahopo raari kutonzi ndiye akatengera mhuri yache zvokudya unobva waziva kuti zvaendiwa mandiwe pachiribe chisvinu baipapa taakutobenuka pokare kwaJobosikara paachazoburikamo anenge akuita zvokutonzi ndini dai ndisirini ndakakiitira zvakaita kunyangariwa. Unobva waona kuti pakaita kunyangara chaiko. Ipapawo pokare nozuro manhokonhoko Preston Paradzai akagenda kumatare wakafumo wapa mutongo wokuti Walter anonzi Walter Munyeveri anga ari kuda kupinda kuNorton koko kwaye aiwaba ngaachireke kupindiwa. Ari kunzi akanyepera matsamba akagwesa akanyepa hache kuisa mazita onzvimbo dzaanogara dziridzo nokudidi kuno akabva abisiwa. Zviribe chazvanyanya batsira nokutoti Zanu-PF Tsomondo Charamba ndiye akabva azohwina ikweyo kuNorton wadhi wechitatu. Uko Tawanda Sibanda akazvimira egani ndiye akahwina kuChegutu wadhi wechitatu. Rekai tigoona kuti zvichaperera papi. Wamunangarwa wagoburika wachitonzi ipapa wakanyora tsamba kuti zvakareketewa naChinamasa akupenga. Kwaiwaraka chifo idhinga wabenutsiwe wese wakadaro nokutoti wari kubaita basa romutungamiri wenyika. Hwendo huno rekai tione kuti mbani achasara achiita kupengereka hache egani. Charamba takaringa wakomana munyadzisiro chaitiwa iye Chinamasa achationa kuti Chinamasa zvidi tinenge tichiramba takaringa ipapo. Mapurisa nozuro agoburika achitiwo wanhu wakapfa patsaunayo paChristmas pasi wari kutiwo Timothy Muchichwa, Eunice Kutsoka, Peter Zinamarira naRobert Goza. Uko kune imwe tsaona kwagoburika kuti kwai kuna Nozitelo Makumalo naTambudzai Chipirili ndo wakapinda mutsaona wakapfa wakazikana kuti mbanani mweya yawo ngaizorore murugare. Mapurisa gototi ari kupa churu chibodzi chomadhora okuAmerica kumunhu anenge aziva kuti mbanani wagogwarasha shumba yochikadzi yenge iriko kumapopoma Victoria Falls wakabva wadimura musoro nokudimura makumbo yacho ese ari mana. Manduwe wotoziva kuti vanhu vari kushina idi kushina kusvinu kusikinya tokono kuri kuwanditsa. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Ndo zvinoita kuti mvura ireke kugona zvakadandi. Kuno mumwe muChina anonzi iye Yang Jiang ane makore 36 pachirungu ari kunzi akauraya mukorokoza Pardon Gumbo kunzvimbo yoGwanda. Tiri kufara kuti hanzi uyu ari kupuwa bhero kuti aburike. Chinotorwadza kuti mbani akamupa pfuti toziva kuti vanhu vokunze vanobvumirwa vaba kuti apfuti. Manduwe waChina wawanetsa mwedzi mingani watoita kugwarasha vanhu wakawanda. Rekai zvedu tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi asi zvinoita kurwadza. Hurumende yedu iri kuomerwa noupenyu kureketa kuno iri kuita kupfanyiwa chaiko.
wanhu vari kuitira basa vari kutobva varekawo bhadhawa mukaringa ndo zvaita kuti mugwagwa iwo mugwagwa unoenda Masvingo uchibva Harare utadze kupera. Pokare kunyangwe noiyo Trabablas yaramba kupera munguva yange yakaringirwa neidzo nyaya dzekureka kugobhadhara mabasa vari kuita basa. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Kuita kumwe kunosemesa mhanduwe nozuro ZBC yagoita zvayo kusimbirira kuburitsa chivhayo achiita hache munjekure wache nomudzimai wache achiti ndiri kuroora. Mhanduwe pakadari obva wanzibhadhara mari makutukutu chaiwo $90 mhanduwe kuti utenge rezinesi rokuona chivhitivhiti uchionesiwa idzo tsvina dzakadando. Idi zvinoita kuhwadza. Rekai tione kuti wachaperera papi. Asi mukaona wachiramba wachidari ibva maziva kuti aiwaba uchitibeka na chimwe tinenge tichikunyepa hedu zvimwe zvinenge zvichiitika. Mashare Munetsi ari kuwanetsa kuBritain kuku agogoedza gobhora nozuro rakaita kuti chikwata chache chireke kugojiwa. Benjani akabva atofara akati ewo mufana ari kukona yuyu paipapa. Mufana yuyu ndiye muZimbabwe wekutanda mumakore 14 agopinda pairo kugoedza. Aiwa tikuti zvisvinu. Mukuru weZIFA akaisiwa makuno yano magwizi agoreketai kuti kwaiye vakanyorerana pasi dhirino wakuru webhora wekumoroko kuti waite makore 2 okubatsirana kusimudzira bhora. Rekai tigoona kuti zvichaitika chere izvozvo kana kuti zvinenge zviperera papi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Mitambo yebhora yanozuro Teo 1 yakagoja Triangle notuna kukabodzi. Herentals noDynamos dzaribe kugoedzana. ZPC Kariba noSimba Bhora dziribe kugoedzana. Bikita Minerals noMaios wakaita kabodzi. FC Platinum yakaita kabodzi. Manika Diamond ikaita 0. Ngezi Platinum ikaita kabodzi. Green Fuel wakomana wanzimbe wakajiwa kwa 0. Apawo Nyasi Scotland yazviita zvakare. Yaja chikwata cho Cape United makepekepe yafara jero ZANU-PF notuiri kwa 0. Obva waziva kuti kuna ari kuda unza agohwine mhanduwe aidi mari yakanaka. Rekai tigumire ipapo. Apa Highlanders Hailanga Bosom yaja chikwata choKwekwe United no tuna kwa 0. Aiwa tikuramba tichizvitenda izvozvi zvino. Wanhu wagovhunduka wakomana nemavhidhiyo ari kuburika kuti Rufaro nhandare iya iri kunzi yakanhadziwa noguta reHarare mhanduwe aidi ukaona munyepero wakaita kudari unoitiwa naMafume unobva waita kunyara kuti ufunge kuti munhu igweta aidi. Rekai tirambe takazviringa asi paribe chiri kutekaira ipapo. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese tindoti nyeku ipapa muSouth Africa. Wana maposa wagototi komana ivhunda kutitora tautoritora kutandira muJoburg mumu tikutotora tikuuya tichitora kuti mutemo wakatakaisa usenze zvisvinu. Ukuwo maHawks ari kuti iwo asunga wanhu vari kuita basa rokudzimura magetsi eEscom nokuparadza michina yacho. Mhanduwe obva waziva kuti pano nyaya apo. Ticharamba zvedu tichiringa kuti wanoperera kupi. Elon Musk agotanikiwa pachena kuti ari kuita basa rekunyepera kuti kwai hurumende yemuSouth Africa iri kumurambira kuti aite dandemutande rachero Starlink nokuti munhu mutema wakomana idi rekai watoramba wakaramba hawo kana achiita kudandi kuzviitisa chaiko. Ticharamba zvedu takaringa. Apa iko kuAmerica kwacheko aita kupinziwa pakaita kunyangariwa chaiko. Wanhu vari kuramba kutenga dzimotika dzache zvakumuomera manje zviri kumutinya. Rekai tigoramba takaringa kwazvinoperera. Uku Argentina kwaita mafashamu mhanduwe ari kuita kuparadza kusvinu. Rekai tione kuti wachaita sei kubatsirana nowamwe. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei. Asi panyasi tagumira pano mabuja ndini wenyu mhanduwe onhawu.